Abanguru. Yes, my mate. Tiri di polisi. Tiri nani. Kubana mushika unyimanya kukanda. Tsetsero. Wondi. Igwe. Kuzona makukosora ina ndidangu. Kukosora? Kukosora lebi. Never mind. Aiwa, ataureje mndu kuziya bila kuti nyaya taureje nyu. Ndafarira zviri kuita maikuru. Unozoti ini na maikuru chaiko kuchatowirana chaiko chatotowirana. Maikuru akufara kutamba narume. Kutamba narume ende zvinozi arume ana makuhwa. Shamwari ukati shamwari yechiume mukadzi nemurume. Chero akanyapinde mugonyeti ese. Ndatosana nawo kuna chachi uyo. Ngachiwira nezimurume hwitakwi kudai. Rima mhasoro beard gang hard nipple broad shoulder. Aiwa maikati zviri right. Maichi were. Akasiya nini munini Aiwa asi maichi wa maona mushe. Ndati shamwari dzechirume dzakadi. Dzakanaka ina ndichamiriba. Imi aiwa maichi were. Kana mada taure mangu makuru. Kuona kwasa zvina undichekere ndakwenga. Aiwa asi maichi wa bazviti. Bofune je zita truba. America nini kani? Aiwa kani come down. I got you big boy. Aiwa kana. Aiwa kana. Mani wewe kuno kubachiwa. Machi wewe kuno. Ndege kuno kubachiwa. Amacho bero ndire murume papa papa mbele. Yes. Jini ndiani munu. Chisha shuba. Ndiani munu bachiwa. Ndiani munu. Yes. Ndiani munu. Chiri kushuba mani mwarare. Yes. Ndiani munu Happy bachiwa. birthday chiwa. Mwachizwa here. Happy birthday. Uyese kubva kumasure ndandu ndoti kanzatu paside che ndichito ndikibadara anhu yaya ava ndeve nakiso boho drilling nhamo yenyu yese yemvura yemunode gadheni munosvika muri mugadheni muchindanetseka bp yechikwira shuga yechikwira musana uchiramba kuti usenza ndabva ndauya nawo mukwamba itira kuti muexplainera anhu yaya kuti aziye kuti zvinoite zvokudini zvese nezviri mumabhokisi enyu zvibve zvabuda anyatsoziva kuti zvichini. Hama yangu mnofare. Ino mchine makona ndeye boho safi. Striwe nakiso boho drilling. Sinokusavira boho renyu rakanaka. Mishini inosavya kusvika 300 meters kana kutodarika. Ende boho renyu tokucherera 40 meters, 60 meters kusvika even 300 meters kana kutodarika. Boho redu inorasta more than 30 years. Tinokuitira inonzi double casing. Exactly. Double casing yakanakira kuti kana formation yenyu ichikolapsa tinokuisira 180 casing kunze pesa 140 mukati. Boho renyu inorasta lifetime. Munotosiyira vazukuru venyu vakashandisa boho. Hari hidimuki endi aya neaya haite zvinozi tabate mataka tasubate majecha pana pane zikubuya rakakura micheni yavo inobhovhora kwenda koti mumvura chubvu. Ndanakisa power drilling machena chiwaka ni gadheni rese inyambo rimwe fami ambai arida kutotarisa konoti oibatire pasi ndinoziya ndinomuziya uyo inyoka uya unomupambo Ndepambira pamwe uyu. asikana Aikanopoziya nwe.